chikwati ale yiti province ishobhi mkwada inaye chisaro chamwe yamuteneka nazaruwa kunaka kwatirikuita vamwe yabatwa vanhu vamwe yamuteneka zhinji zvaro vanotiona murando wamwari varomwazvo waafiro akuru vane vamabhazi va asi miri wake wavochipenyu kuti vachamisiwa pamaonera ndinomuziva ari kuti hatisizo zvaanga ari saka miri wake uchipenya kudaro asi anga asina shete ndikaona miri wake kurema vanhu asi anga achisiririswa achichema akatikondakagofireiko kana musi vajinyama yangu nokunwa ropa rangu chizare chabva chapera chakadaro kudzai.